Promise Mkwananzi oti right tine direction tine kwa tiri kuenda nekuda kwemashoko atagwa nemutungamiri wenyika Muzora Nezuro panhau awards kuti is now stepping down anobva alinga nenhau yeSADC amure Zimbabwe zvipeni muchesana bina mashoko dai nogwana Promise Mkwananzi uri bva subscribe like button on the bell icon tipina pendo pakanyora achiti using peaceful and lawful means we have stopped Idi Mnangagwa from 30 term and illegal term extension to 2030. Let us press harder until SADC agrees to put the 2023 disputed elections on the agenda and to facilitate dialogue for political, economic and electoral reforms before conferring Zimbabwe the chairmanship. Anova aposta news ne picture yataudza kuti Idi Mnangagwa is now stepping down kana kuti ava ku is now neglected the 30 term ambitions function 2030 ambitions. Saka pana pati kuna Promise Mkwananzi ari kuti ayo kana takwanisa kuti tishandisa constitution zviri constitutionally kubvisa Idi Mnangagwa kuti astope his 2030 ambitions. Why not SADC tinoikwanisawo kuti ikwanise kuuya address this issue especially kana pari paSADC summit kana before our chairmanship. Mashoko vision ya Promise Mkwananzi tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko ake pinai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu sanga no subscribe kulike chinotina on the bell icon.